Magadi babonko. Tiripo Magadi Prophet. Varore maoko Jimmy Chimalo. Magadi was saying artisan. Nyachi Ombe Prophet. Artisan was go bondit. I want to see. Kuramboga na artisan. Kurambo na artisan. Imamaga visira mari. Muswaji wangu katopika suti anaenda kwa tikire. Mkwasha wachaka ngwarisa chokadi. Uona mnochibuwa tariso suti wakatenga. Simari kana ndi manongo ndosikoskoti nini. Yakamira zvakadai. Iye mukadzi wenyu wacho chi chakanetsa. Bandiri bana bainonzi ati break chaya ndo yandinayo. Kandikwadza moyo wangu andis free. Ndikutozviona. Mukadzi wangu akaenda na businessman. Iyo mabusiness acho vanozonyanya wokukambura. Chomuna tagara mure yake nokuti une mari wakungoparadza dzimba dzevanhu bo here. Hapana bo. Now, masigns andoda kukupai kuti marriage yange isina kumira zvakanaka. Kubva pamakangotanga kuroora mudzimai wenyu aingoti akagara kuti ndakumboenda kumba kwedu. That's true, Prophet. Izvozvi kutaura kwandiri kuita kunoku. Atezvara venyu chakaita kuti vati vakuzivei inyaya kuti businessman akati ndinokwanisa kudzorera mukuasha kureva imi mari yakakuroorerai. Saka kureva kuti ari kutoronga kuti imimi mudzorerwe mari iye obva abvisa mari opinda panyanga. Hanzi chi? Aita sei? Adzorerwe mari. Aiwa, iye anotaura yega uri kuda mari here kana kuti uda mukadzi? But I love him, man. You love her? I love him. Ndosaka une heartbreak. Yes. Asi muri kuti kudzorerwa mari kuri nani? Wotonyatsoidya. Izvi hazvina kumbosiyana. Listen to this. Izvi hazvina kumbosiyana kuti mukadzi wako pane nyaya dzatonzwa dzinoitwa nemachifi. Kuti mukadzi wako abatwa neboyfriend wotomira nzi. Saka moti oti tikuda mombe 10. Dzouya mombe 10 dzemukadzi akaura. Paunenge uchidzivhura mudanga uchiti komuko charwek. Mumwoyo mako unenge uchiziva ndiri kutina mombe dzechipfambi. Zvekuti imwe ikabereka mukadzi wako anokutarisa kuti wazviona kana kakupinza machena dziri kuwanda akamombedza. Kukutaura chokwadi nyaya dzekuchitana hadzina kunaka. Vamwe vanhu vachadonha. Kudonha chaiko. Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. Mazvinzwa ka? Ndoda kuti Mwari akuitirei zvakanaka. So chandiri kuda kuti tiite patime inei kubatsira mukomana uyu. Nokuti mukoma ndamboda kuti kunyeperei. Asi ndaona futi kuti handinyepe kaya. Chachakuda kuti ndizvisiye zvakadaro ismile yamaita pamati but I love you. Ozi ndanyatsoona kuda kwamuri kuita munhu. But pavana venyu 3 vaminavo ndo mutsoka dzimwe chete. Munoona kuti chii baba?
nyaya yenyu yakafanana nemumwe munhu wandotoziva. Alright. Akatozviita izvi, atorerwa mukadzi, atoshinga akanzi ndozodai, zvinomboitika zvangofanira nyaya yenyu. Yes. Anga atori nevano 3 futi semi. But munoona chakazondorwadza pamunhu uyu kuti wekutanga ndiye akanga ari mwana wake chete. Okay. Vamwe 2 ava vari kumashure ava vanga vasiri vani. So munoona baba, nyaya yenyu iri a little bit tricky. Inini handisi kuti Yeah, padzokorodzei ipapo handisimbovanzwisa. Yeah, it's a tricky issue. I want you, handisona kuti mustresseke kana kusheka zvamuri kuita kana kunetseka zvamuri kuita. You know what baba? Ndiri kungoti ndokumbira baba, ya chando vapichia gare apotoni chimira kuseri kwako, chimira kuseri kwako. Ndiri kungoti baba, inini ndikakusiyai mauya pano modzokera musiri kuziva chokwadi, hazvina kunaka. Mukadzi uyu haazi right, because paakauya muchigara naye, nhumbu yekutanga iyoyo, mwana wenyu wekutanga ndiye mwana wenyu chete. Uyu wamuri kuti businessman uyu ndamunzwa achitoti rinei batika inini mukuda kuti nditesei because inini katu ava ndevangu. No, prophet. No. No. Just stand Levin. Go garai senyu. I don't want you to say anything, garai. Ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa, gone kuzvishingisa vakomana veduwe ndiri kurwadziwa, veduwe ndiri kurwadziwa, saka ndokutopera kwazvo here, saka ndokutopera kwazvo here, vakomana ndiri kurwadziwa mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu. Na here chingarapa moyo wangu, hakuna here chingarapa moyo wangu, hakuna here chingarapa moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera. Ndiri kurwadziwa, ndiri
Jehova. Moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera, moyo wangu waremera. Ai, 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 hakuna ere chingarapa moyo wangu, hakuna ere chingarapa moyo wangu. Mweya Mutsvene ndinyaradze, Mweya Mutsvene ndinyaradze, Mweya Mutsvene ndinyaradze, Mweya Mutsvene ndinyaradze. Dili kurwasiwa